saka ulinga kuti tibatsirei dani nyaya dzanamuprofiti neaibade kwavo dai hawa tomufundikira tinadzozwa information apo nevanhu vekumhuri ndinoona kunga tinokuda neanza chaichai vezvekuprofita wanozouya vaitibatsira futi profita tambopedza zvatoda kuikomanaane information yakati kupfuura zvimwe zvinhu zvatatiuzwa uri kudzidzisa vatsanangura vaita kana munhu akauraya bread nomumuzi hapana rizini atosati unomubvisa maprofiti zvekuSouth Africa zvepamuprofiti zvekufamba kwaita vanhu zvamhaya kuenda kumalawi ndiani akauraya bread tisati aita rikuvanhu vasabudirwe papano munhu ane anzari mataurira aumidaka ukatoti ndiri kubudirwa toti une mweya hatitomboiti nharo mataurira vaita toti narration yako is very straight inongosirira maquestions ende but the proof part ndinenge yakadi yakakosha kana amai avariwo akauraya bread inongedzera ndoakamuuraya how because in it to go on my own confirm one or two things. One that are confirmed, then it means that she is heavily involved. Because chakapata wachinhu chataura chekuti pakasumudzwa kofini remufi kuenda kumakuwa wakatsvaira ivhu racho somukaimai arunzi akaona kuti arimo akakabvuma wega ndizvo here inini kuziva kwatoita what was the reason yekuti mutsvaire mabviswa kofini remunhu mutsvaire ivhu racho mamuda uri zvakaitika apa ndezvekuti patakabuda nemutumbi takatoenda ndatatowa nhambo papaita amai wairiwe ku6 kanzi maitaura zvamuri kuenda mese amuziye kuti panodzoka hwane anenge anosara chichaira mumba ndikati aina handisini ndabata chinyi ndaita mai mvuri ndakadzokeswa chokwadi wanamai wacho 2 ndowanani handina kuvatorao aiwa ndati ndowanani anoti bowaina ndati ndowanani mazita mazita ivanawo akutonetsa asi munongedza chokwadi kuti pamberi pana Mwari kudai hamungangoti munhu akuti kusiti munhu takakura nawo munhu wamakakura naye wamunoziva amunogara musame area asi muchiziva kuti anogara ku6 moti hamuzivi kuti ndiani munhu iye wakwanisa kukonvinzai kuti dzokai motsvaire dzokai motsvaire ende madzoka kotsvaira you don't tell even one person wekufamily kuti ndo zvataakuita because kana family isingazviitika haisi tsika yenyu why should you do tsika isiri yenyu chiwanhu chinoti nenyaya yekicheni inenge nemu ndakatodaro inoti inotsvairwa nevanamai wemvuri ndo varizive kicheni iyoyo ndanisima yangu asi kunotozviziva kuti uchawa vanamai wemvuri asi mavaenda kotsvaira saka mamutsvaire makatsvaira muri sani department yekuwamai asi ni kusungira dhaka ina nausirira makazi muswere rufu kuti makatsvaga jongwe svipa mamuda uri dii jongwe svipa aya amasoko ekungoedzera zvinhu zvaingotakurika mukicheni go back to sender anga responsible go back to sender ndiani manzo angarungotaura angataura kunani inini wacho ndaitaura sisi wangu wacho aitaura madzimai tete wamai remember aitaurawo taingotaura takawanda tiri mukicheni saka decision yekutsvaga jongwe svipa yanga iri yani decision yejongwe ndeyatete wamai remember ndeyanga kuti ndinotoziya kune munhu anogadzira anogara anobvania komandeya uko uri pitete mukaite
chiyunyenyu ndimakatora jongwe sviba iri munotoziva kwadinogadzirwa misoro yechangamiri ndinoda kutaura chokwadi kuti mufi asauya Lydia Chiwanza Matoto uyo mwana wayanzodzi yangu ndinoda kutaura chokwadi kuti mufi asauye kwandiri inini nyaya yejehovha handidi kutaura chokwadi pamberi pajehovha mwari ichandinoziva ndechekuti apa wakazotsvaira mumba ndipo ndinoziva ndakaona vari kutsvaira mumba for sure vari kutsvaira kudaro tatiri mumba macho inini ndakubuda ndakakangana chandakakanganwa mumba ndito handichazivi kuti ndakakanganwa chandakakanganwa ndakudzokera ndipo ndakaona vari kutsvaira mumba wabva watotore manyara papakaradzikwa mufi wabva wasungirira pazambia ndakandoti ikaucha yavo handina kuziva kuti zvinorevi imi muti ikaucha yawasii mwana yanzadzi yenyu mwana yanzvadzi yangu kaucha yenyu ndazikana nezvikuru aiwa inini hande mwana yanzvadzi yangu mwana yanzvadzi yangu murora ndiye mwana yanzvadzi yangu ava ikaucha yavo handizivi kuti ikaucha yavo yakamira inini ndinogara kuchisu ndiri mechisu saka kaucha kuchisu kwakasiyana kuende kunogara aiwa pamwe pacho ane kaucha yavo mandau ane kaucha yavo mamozambique ane kaucha isusu amalawi tine kaucha yedu saka zvinonga zvakasiyana pakaucha awa zvimwe ikaucha yavo inoitira mwana wavo basa straight zvandandoda kuziva chete ndezvekuti jongwe matamurizivi asi avo vari kuti mimi ndimakataura nenyaya yejongwe nepananga rinozonogadzirwa pacho angarupaziva ndimi imi mamatowo zveshuwa mavhu ndakaona ari kutsvaira akasungira pazambia orit makazonwara sepimima marara kunze mamboisa pazambia kwete marara ndinombesa pazambia ende tatakatoti inini iyo nemuzukuru wavo wekubocha nambuya mukadzi hanzvadzi yangu titori mukicheni ndakatotsvaira varimo ndati ndikatsvaira saidrop kubva ndakorobha pandabavaridza bonde vawabira mhiri yeuko pandapedzisa uku patatopinda akatotandara avamai ava bvakuzoka vakutaira zvine zvane situation yevanhu vari mumba vari kusimukaari kutaira zoti vanhu vanga vasina kuenda kumakuwa but masoti kamaamuri kuenda ini ndakatoenda ndakatofamba nhano saka zvadzokeswa ndinoenda nechisevero maraiva ini ndandi kuharare kana detikabvunza wandinoshanda nawo kuharare uko ini noita zvemabhanana kutengesa mabhanana maavhu kuti pane pandakasumuka ere kubva novhemba kusvika dhisemba ndichidzika kumba musi wa22 anosuduruka nyaya yakandisungirira kuti nditadze kukasika kudzoka kumba inyaya dzemikando dzataita tiri ikoko kumusoro sando nyaya dzakandinonotsa kuti ndidzike kupi kumba ndikati nyaya sezvo isingaori kana ndasvika tinotangira ipapo toenda mberi ndobva ndatoenda shuwa ndati sabhuku ndauya patakasiyira nyaya yedu yekuti endai mogare sefamily muchenesana ndachiuya kuti tifambe sisi wangu musi wacho akabva atosvikawo tikati zvatonaka nokuti madini mese maapana chibva mataurirana zuva rekudini rekufamba tikanzi sezvo krismas yatopera taakuchiti friday kuenda mberi toita kana mazuva edu matatu tiri musango ndikati hemeni patatoparadzana saturday friday yacho yasvika shuwa ndakaswera ndiripo sisakakomedzesa kuti hanzvadzi ngainge iripo zvikomborero nokuti zvikomborero ndianotanga kubatwa ndozobatwa inini ndikati hazvina kushata patabata zvikomborero shuwa zvikomborero akabva auya friday yacho atinozoungana takazoungana saturday tiri kuungana kuti tiri tifambe
takungoungana futi tungotara nyaya imweyo hatina kuzombofamba. Ndoti ngatifambe tichenesane tsono iyo ioneka kuti shuwa tsono yandakatora ndiyo yakabaya. Zvikomborere maturi. So pandakamufonera nezuranga ari Mozambique. Asi kufona ari foni yake so inotodaira achitaura ega zvaakaita. Muchairo yabenge chitaurwa kunzi yakaenda kupinzwa mukofini inozonzwa kuti muchairo yakazofamba Nenjere. Zvakaita mwana wangu inini anga ari mungodi uyu namba 2 yangu. Wanga wari kunze wanga wari kupikisana wachiti mare zvairi kuramba kukwana yekuti mutumbi udzike kumba. Ndipo pandoda kusvika. Hatisi kutaura nenyaya yekumugodhi pa. Iri kutaura yataurwa apa. Yekuzi pakazoita meseji yekuzi tiri kutadza kuita mukana wekusvika pakufini kuti tise muchairo nenjera. Mwana wangu akabuda mumugodhi paabuda kunze. Vachimedzana namai wake. Foni yaishanda for sure ngeyangu. Wadaro sezvo zvinhu zvaingotaurika tiri mukicheni kuti njera nemuchairo ukaisa mukofini anotsvaga ega mufi. Sisi wangu akabva ati mwanangu aonere njera nemuchairo. Zvikanzi njera muchairo haunetsi njera inogona kutsvaga. Zvikanzi nditsvagiro mwanangu ukaona mukana udini uisi. Saka mwana wangu mutumbi wakazononoka kubuda. Wakazononoka kotora mutumbi. Ndopakazoisa meseji mai taurai mai guruti inini mutumbi wanonoka kubuda tichaendi nawo kukomboni takutoita straight kuuya notapiwa nguva dzapera. Inini foni shuwa ngatovhura semavhirira ndanga ndichingoita nguva dzese tiri pakuwirirana bva watozvibvira egachi meseji. Saka ndopauri kuti hanzi ndakabaya ndisuziva kuti mune vanhu ba kana kuti ndakabaya ndisuziva kuti iyi meseji isingadi kuzwika nevanhu. Handina meseji yandakamboita secret ende foni yanga yanga isina secret. Ndo yaitoshanda kusvikira mutumbi wauya. Pane panhu pari triki pasimuvhirira pachena. Mukadzi waBrighton ane zvakawanda zvaari kuziva zvaari kutya kutaura kana kuti zvaasina kutaura. Wozvikani chemi kuti mukadzi unotaura kuti all these years muri kuenda kuSouth Africa kosenza nekuBritain. Then osenza zvinhu zvacho usiya ikoko. Kodzoka kuti chimwe kotoga. Pane chokwadi chisiri kubuda. Uri mumusha here kwati. Ari mumusha. Wakagarwa na. Ari mumbakawa hapana baba. Saka asi mumusha menyu. Tikati munhu uri mumusha kuti munhu uchiri mumusha makarongwa. Alright. Andi oyu Susan relationship imbori papi na Susan. Na Azani na Namatai for South Africa. Namatai ndiye akatanga kuenda kuSouth Africa. Eto na kuzindiro wachizogara vese muigani. Vari mafrendi. Nyaya iripo kama kuti pakati pana Matai munyaradzi. Kama kuti pakati pana Matai na Brighton. Namatai ndiye akatora Brighton kuti ambe kujoin basi. Wasvika washanda Namata Brighton aitwa Namatai samukoma. Zvese dambudziko raisangana nazvo tumari twaisangana natwo aitwa ngoma ndichengetere. Brighton kwakuzosvika pakuroora. Mukadzi waBrighton aitwa Namatai sabambu. Brighton paakabuda mumugodhi atenga motika yake ane mari dzanga achengetesa Namatai. Achifunga mari dzodzo kana adzipiwa achada kwasa kugadzira chii mapepa kuti motika auye naye kumba. Pakuda kuedza kugadzira mari idzodzo Namatai anobudisa mari. Brighton kusvika avharisa imba yaigara kuti Namatai kana kuti mari yaisi kubuda ndakunogara pamba pako kuti undipe mari yako. Kanza zvakanaka uye kugara. Brighton akabuya nemhuri yakagara pamba Namatai. Wagara pamba Namatai anoendipa vanhu Namatai paakaona kuti midziyo ine mukomana yakamira sei. Kuti Namatai abudisa mari Namatai anobudisa mari. Kusvika Brighton arwara Namatai abudisa mari yangu Namatai anobudisa mari. Zvadaro Brighton asvika pakufa. Namatai alifunga azofona apanoita 15 hours munhu achipa afa. Wakati mwana wenyu arwara. After 15 hours munhu achipa afa. Achibva Namatai ndiye akanga aine midziyo yese inokwana Namatai. Akatengesa midziyo yese pamwe yacho zvakafana maenda watengesa midziyo yese ndipo kuti mari yatana yemidziyo yakamira yakadai. Saka nemari yatabatswa nemagweja yamira so. Saka kwasa kutunze chi mutumbi kumba. Nyaya yemabhuku yemotika yemidziyo isu yanga zvinoziva ndoziva ndizvo ndimai nini awa naNamatai.
ndo kama ulipapana kama kunzi ndio ropa kana kuchini ndakandogara akwana muna nemotive aibenefita pakufa kwa Brighton urikoti ndiani mukadzi anobenefita pa ya zvakauya kuno abenefita she iyo ndowati mukadzi why are you saying mukadzi ndio vanhu vakashanda kupfuma kumwe chete ndati takatisa picture iko zvinezvi munhu anobenefita kuti Brighton afa munhu aibenefita ndiani pane vanhu varipo pasina iri yekusouth Africa munhu aibenefita kana pfuma yemurume asisipo anobenefita mari yakachengetedzwa munhu asiri mukadzi handiti mabhuku emoti akachengetedzwa munhu asiri chii asiri mukadzi handiti mabhuku emoti akanga ainawo pakuzofa akainani akanga aine kufa paakafanira kuti pakatwa mabhuku handichazivi kuti mainini nanamataito pakapana mabhuku eri vanhu mabhuku asara kuna anachizivi asina mataito kuti mabhuku ndinawo parufu kwake saka namataito kumubvisa seni haana kuuya takati kutumira samanisi paari haana kupasa kusvika zvikazi munhu ane motive yekura yemunhuka tiriona paina vanhu vakawanda because munhu ane benefiti chaiya chaizvezvo anoziva kuti mari yakachengeteswa mari yakati ndina mataito ndine chikweteri kuti handina bhuku kana kune motikari nhasi ndiandoza kuti motikari iyi ari kuishandisa kuti akatoitengesa ndiye because mukadzi uyo anozodzoka nditi dai mukadzi akadzoka ndeti mukadzi akadzoka akatonogara nani nana mataito but zvaaramba ari kuno who is benefiting from this whole scenario anozvona saka turati tinyatsobvura madziso ka katikutsvaga munhu tinyatsotsvaga munhu everyone is a suspect namatai uyu ari kubenefita zvakaitika kuti namatai uyo patakagara pasi naye titainaimoti akati kuti mufi shamwari yangu moti yangu kuti izoite malaiti saka mari yake yaona iyoyo ndio yashanda pakuta sei pakugasa mapiri tobvawirirana pakazofana mukomana uyu pakashaya nemuhumbu wekuziva kuti mari nanamatai imari asi zvokuti mari nanamatai aigara achitaura kuti maindine mari dzangu dzina namatai akanogara pamba pana matai bhozi angaramba upuwa mari yangapuwa mari yake akasikatombonogari pamba ipapo anogara pamba paya papa iginya bhozi papa pasina kuwindirana yangapuwa mari yake akakleya mota yake ikauya kupi kumba kuno saka namatai achingize fekta inokonongeaa but pane futi nyaya yatisinaonekabata nyaya yekuti pari kunzi mai vakataurira mwana kuti endai mubate kuti mugodhi wenyu uite mari saka wana hwaenda kunobata kubva kwabuda chii mari yebva yanzi ngatingoshema shere ataiita asi kwakanga kuine mhiko kune munhu akapa vanhu avachi mushonga wekuti kuenda kuitwa chii saka ikokoko ndo patinoda kuti tinyatsoti tarisei futi zvakadzama kuti munhu zvakaitika ii zvechokwadi kuti batai kuti tiite mari pakaita ere kuti feedback zveshuwa kune mubereki kuti zveshuwa taita mari asi mari yakuramba udii yakuramba wobuda kuna mukoma kuti tigone kubhadhara kune chii kwatakapiwa mushonga then ndo tinoda kuziva kuti akapa vanhu vacho mushonga ndiani because anogona kutokondipe mangangadzi zviisika ndokunga munoziva kuti pane n'anga inotokutaura inini zveshuwa kana munhu ndabatsira munhu akasabhadhara zvinofamba sosososo saka isi tinoziva kuti munhu akataura mhiko yekuti vanhu vaite mari asi aizoda kupiwa zvinhu ndiani nekuti unofanira kunge aripo padare hapana rusimudzamakuchena muda kupindura mibvunzo iri kubvunzwa here dada riri kupuropa unonzi kupuropa kuvhurisa kuvhura vanopfungwa nini ndinopindura Caroline Mkoi ndiraungopindura panhau irikutaura yekunzi n'anga kupa mushonga wakomana wangu wari mugodhi mukoma wangu ni Brighton akachera gomba rake achira gomba rake anobuda mari wakaita mukomana anogara kuchiredzi ndiye akasvika vaachira papi newamwe wake vaachira pagomba vapabuda mari zvikanzi mukono noti kokwainzi mukono ona gomba rawachera iro kwati hapana mari ona mari yabuda zvikanzi musei mazochera pachini pagomba rangu
zvikanzi aiwa ngatiwirirane wekuchiredzi vati nini shama ndine madzimai anondishandira inini hambai panetwork wanda zvekutofamba panetwork waenda mukadzi uyo agari kunokuba andozirikana noti waita zvekutoenda Cape Town ndokwakaonekwa madzimai wavo kuCape Town saka waita zvekumubata pafoni nekuti mukomana wechiredzi akaenda kuDurban ari kutsvaga Diamond ndopakaona madzimai avo mumagurupu ndomakamuona vaashandirwa semunhu anga kutambudzika ari kokoko Diamond ari kusubatika ndopakaona madzimai avo vati ndoshandirwawo vaashandirwa shuwa Diamond vadini varibata aribata vatenga mota dzavo vadini vauya kune mukadzi vachienda kumugodi kwakuri kuendwa neavo wasvika kumugodi ndopawakaita nyaya dzavo idzodzizi vawabata hanzi everyday wageza nemukadzi wasatoenda kubasa wachigeza nemukadzi wasatoenda kubasa svika uyu vabuda wekuchiredzi mukoma Brighton vabuda hanzvadzi yangu inibva yasara akazobudawo abuda vati amukoma ndadini ndabuda asi ndodzika kupi mumba zvikanzi ahora zvakanaka mufana vamubvunza mukoma semuri ngoperezeka berekeso dai chinyi zvikanzi istress mukadzi wangu angasudini ba angadarikidza mwedzi yekuzvara saka ndine stress zvikanzi stress yeoni saka ini ndakutenga hangu zvangu ndodzika kupi kumba vadzika kumba shuwa mwana ndopatakazo amino pakanja chinyasutota kuti pakaita mwedzi mingani ini ndadekara naye nini ngoma Brighton but pane pamasisi nyiko yakapuwa munhu akaenda kufamba yakanzi dii ende yakatedzerwa here bora ndamnyiko apa Brighton paakabuda akabva nzi nemukomana wekuchiredzi Brighton chibhadhira maripi yakataura matiri pasiya iyi kuti mukadzi yanoda chinyi anda mari 10,000 rand zvikanzi Brighton imi namundiita uri zvekuita apa noti gomba ranga riri rangu inini saka handibhadhari murume ndopakafonera madzimai wacho Brighton arambodini kubhadhara zvikanzi miraona haidrive pamota aidrive namudenga ndakona kuti mota anoidrive repi izvi zviri kuitika vanhu South Africa zviri South Africa saka wakati haidrive ndimadzimai ekuCape Town madzimai ekuCape Town ndo aidaro Brighton taura tizo chipoera vaibata here wakaramba kubhadhara kuna madzimai vari kubhadhara enega pangazi pabaya wauzoita nhau yenjera ini ndaiva mumukicheni nhau yenjera vanhu vabereki vana mhai vakati mwana haana kufa zvakanakaba haana kufa mugaraba saka mira tini ngatiite zvekuti tidini mwana apfuke tione kuti amuuraya ndiani wese waivamo wakatenderana zvikanzi oraiti panotengwa chinyi zvikanzi ngavatenge njira nemutsvairo vawatenga mutsvairo mukoma wangu inini ndiye akanzi ngadini ngaite zvese izvi nekuti angabva kumugodhi ndokwakazobuda futi imwe mari yekuti mutumbudini udzike kunoku kubva kumugodhi ikoko vati maitarire chinyi maiguru kuti ngashaya mukana yokuti ndiite kuti ndiise njera mukanwa nekumubatisa mutsvairo nekumufumbatisa imwe njera nekumwa imwe njera mwinyi mubhokisi zvoti zvazvirunzi kunzi njera ichiputika ndokufuka kwangodini ndokwaanoita ndomatarwa zvaidzwa pani mukicheni zvazvitenderana nevanhu vese wazvita zvejongwe zvino aiwa tinombotaura zvenjera izvozvi zvekuti kuti muri kuti imimi waiti pachiwanhu ndisaimwa kachiwanhu kana paine chinhu chamawirirana kuti chiri kuitwa mumba chaimo mukicheni munhu wese asiri ukama anoburitswa
wozi ndomboita kofi rirovhurwa vanhu voita papikicha yekuti manga muri kuwirirana motipa futi pikicha yekuti panga pasina kuwirirana wanhu vashoma wakanga uri kuziya umwe uri kuzipinda nesikireti uya kuti ndazotadza kuzviita because papakawandiwa aiwa saka papaine kuwirirana era wakanga wati hanzi kana wazvitadza uri ikoko uya nazvo tizviitire kunoka saka wakazviita wari kunoka vanozozviita warigiriri aipapa ndichaziva saka uswa njera yacho nemutero zvakazoendei njera yacho yauya mutero takaupisa kakarika mutero kapfupi kudai pamusoro iyi ndozi Gertrude Murimi nyaya yakaitika irutawa yenjera sisongo wanga ungori fomba takazi ndisabhuku vanhu musanyanye vanhu ngausaungane nekuti mukuru wasakavakuitira chikafu saka papa nguri nesisongo vanatete uyu namai vemurora nasisongo wangori fomba isusu taati redu kunze tatingori shoma shoma tatingori veukama saka zvese zvaitaurwa zvese izvi kaizvi zvemutsvairo sisongo akanyatsokutotaura akaenda kutaura kumba kwake aiti ndakunanika mazwere angu kumba achikwira kotaura maaudio yake nemwana wake manheru achizouya pakuti manheru paunonga waya paya kuma 7788 taibva tangozara mukicheni kuti titeerere kuti kusauti kuri kuzii tazara mukicheni mwemwe achitokonya maaudio wachitaura namataitaurira aiwa izvozvi sota tasarwa nemapepa zvadai zvamira kudai pamwe mande kana kuti chipiri togona kungopeya mutumbi tichimwe saka audio yakazoenda kutokonya kuti mhai zvisina kurongwa bamhaiyo ndakanganwa mutsvairo wamataura nenjera kuisa ndandinokanganwa bainspect ndadini ndatadza kuenda kumochari nekuti muri kupinda mapa uyu namatai chete iyaripinda but question yangu kana yange iri kuti munhu afuke saka muurayi aizoisa sei mutsvairo nenjera iye ari yawo yakuti afuke atichaziba si yakazvironga iye mwana wacho imimi makawengana atinomboengana takutowengana nenhau iyi takutowengana nenhau iyi asi mazwa here mazizwa kuti yes audio iripo yekuti mazoisa here njera nechi nemutsvairo handiti ndirise nemutsvairo nenjera ndekuti muda kuti mwana adini afuke handiti kune munhu amudii amura asi munhu wacho ari kutaura nenyaya yekuti ari kuita effort yekuda kuisa mutsvairo nenjera kuti munhu afuke ndiye wamuruti futi ndiye akauraya saka angada kuti afukire handi manje pamusoro pezvo zvokuti chakamira kuti andibona wedzinza racho chairova uyu wacho aripo ipapapo vana baba wacho vana mukoma wacho hapana pari kutorwa nyaya namai chete kana wanaka munyori panyaya dzemutsvairo ndaandiripo nenjera ndini Lawrence nyaya yemutsvairo ndini ndaitodaidzwa inini tonzi uyai tichinzwa kuti zvakunzi kudini zvakunzi kudini tichitinzwa maaudio ari kubva kunana masai but zvenjera zvaitotaura right zvenjera izvi inini handina kuzvitaurwa tese mhai yanga aripo indani hapana munhu akambozvironga zvakarongwa namai nini vari vega vari kumba kwavo vaenda kunanika chibage iyi audio yanga isitorisa kuti izizweba isusu yanida kuti ivo vatopedzerana saka yakanonoka kupinda pakufamba kwavaidini kwavaita vazouya saka inini chandiri kuona njera nemutsvairo zvazviri meant to do the opposite yezvamamutsipika yanga isiri yekumutsa asi yanga iri yekutsipika pamusoro ipapa zvakadaro ava manje audio ya isu tazodaidzwa manheru sekutaidzwa kumanheru tese kuti zvitaura namatai kuti joni arikuda kuya nemunin'ina wangu saka ava pakanzi audio yauya isi takabva tauya tese kuungana vanhu havana kuziva kuti ndeipi vakangotinya chete kudai yobva yatotanga kutaura mhai zvamataura zvai kuti ndise njera mukano wamabrighton ndazvitadzirira saka tryai by all means muri ikokoko muite mega nemutsvairo inini handipoba isi tobva tati vanhu vese vanga vari mumba imwe vakabva kuti handii mazviona
Vanessa akabva hatina kumubvunza. Vanessa akabva atoshamisika kuti konde zviri kudini. Sekuru anga akadhakwa vanhu vakutopotedzana hanzvadzi yavo iye ari kutaura ikunzi zvikomborero nasabhuku vanga vakutobvisana indatova bhizi kutobata hangu sekuru vaya nekuti vanga vakadhakwa kubuda, asi nyaya yavo yanga yatobuda pachena. Vanhu vese vatoshamisika nazvo. Zvanga zvingori munhu wese aingotaura parufu kuti zvakanakira chii zviri kuita maitauro kana hanzvadzi dzavo. Saka alright, zvakamira nyaya iyi ine nyaya dzakawanda. Saka isusu chataura is to verify kuti tinoona zviri kutaura Brighton ichokwadi here kana kuti handichii. Kana Brighton zvauri kutaura zviri chokwadi tobva tabatsirika kuti way forward takuenda kuti. Saka mafanira kubuda panze apo paitwe verification. Izvi ndinoona Brighton waenda handiti vanetawo nekuteerera aenda. Saka taona verification yechi yaBrighton ndiye here. Then afterwards tine zvinhu zvatapika munomu zvinoda maanza zvisina maanza. Chekutanga kuti tsono yamai wazvikomborero nazvikomborero yavakanobaya wakanga uchibayira. 2 mutsvairo nenjera zvaida kuiswa mukanwa nemubhokisi nekupfumbatidzwa zvazviri zvei ndizvo tobva tada kuzotarisa futi role yanamatsai nemhiko yani yambuya madzimai okucape town nekuona futi kuti mavhu akatsvairwa akaendepi ende sei. Munhu akachikundinetsa ndechekuti why Susan pese Susan uripo pakutsvairwa kweivhu rakagarirwa nebhokisi uripo, pakubayiwa nemunhu netsono uripo, pakuiswa kwemunhu njera mukanwa nemutsvairo uripo, pajongwe reblack uripo, papa go back to sender Susan urichi uripo. Why? Pane munhu pamusoro ichangamiro. Yes. Pane munhu yakabvunza jongwe, munhu wacho ari kumusha aripo, akati hazi jongwe ndinaro, kana mamambo akataura kuti jongwe ndinaro, asi haana kuzouya kotora bari reblack ariko kumusha, anogona kuuya achibvuma No, it's okay. Apana kana problem. Chiene panze panaita sei